그렇긴 하지 뭐. 야, 하도 미네. 아빠는 치이고. 인구에 또 어디? 아, 인구 있냐라도. 있냐라도. 아, 오크야구야, 제가 손이 안녕하세요. 아, 이러고 본다. 수고하셨습니다. 에, 마가디 마가디. 지금 마가신 배로 오마. 지금 파라 주었어. 지금 파라. 지금 가시래 오고 인파워 뱅크. 아, 인파워 뱅크. 두 번째로 나세요. 아, 지금 파라. 너는 나 뭐해? 에, 이봐, 에, 시세하다, 시세하다. 오유, 오유밍 나왕. 에, 지네. 쿵 밤바이라. 오, 에, 에, 사가 밤바이라. 네, 네, 투기다, 투기다 프로젝트, 에 프로젝트 엠바바이라, 에 티네 6 헥터 시즌시, 엠바바이라, 마와이, 에, 네, 오, 인데 아기도 오고, 인데도 그때 엠바바이라, 에이, 에, 방가파스나 아부, 맘스나 마이파노리 기라고 해는 엠바바이라, 오케이, 사가 차, 차, 해다투, 프로프, 프로프, 에, 그거 차간도 하고, 그거 피워 말론. 말론즈 드루구파. 아사 아바나 아바나 니 드루구 야니 네오구리 아초 네 밤베라 야초 네 프로젝트 아초 구. 아 누가지 아 그때 문거서 티 빌리파. 그때 투비자 말이 나 예야 다시 공부하지 마무리 예 다시 공부하지 마무리 무서 빌리. 제가 오구 제 눈이 좋지. 아 마 오플레 아 아르파림 파는 거. 오라이트. 이세심들 예 이분에서 이세 이제 우리 오플레 안에 안에 thousand heads 제 마 오플레. 네, 마 브레. 에 아브레라 라서 로체 마라제라 공고지가. 사가 요마 프로젝트 아티브이다 소파 밤바이라 네오. 사가 타가 치다오 론. 타라모지 뱅크로 쿠파 말론. 오라이트. 네. 이 툴라우치 우 포토코피 아이디아쿠. 오케이. 안디티가. 우 포토코파 바르고 가라. 안디티가. 디오 프로프 오브 레지던스. 프로프 오브 레지던스. 에 요요 21. 안디티가. 제니 파무르치라 포토 프로젝트 파츄. 오라이트. 무카나 무르치라 파암바. 파리 페바베레키. 마누뉴레 마피 다비티. 아노타로티 ndo pamurikuitira. Kana pari penyu. Munonga ine tsamba dzacho dzinonzi. Apa ndepa landlord, tina landlord. Wa, tina okame donai. Izvakanaka. Anonyorera ifuti. Oatacha photocopy yake ID. Alright. Then moya neizvozvo. Chekutanga chamunoita kuvhura account nesu. Asi kana muvhura account iyi hamumiri. Munogona kuti muchisema papers enyu kuvhura account. Account yenyu ichitovhurwa. Mubva matove mapapers enyu echi eproject ekutoti mudamini. Ipapo ipapo. Alright. Kuitirai. Saka kuvhura account zvamunoita imi. Kana muchiita muri pamwe chete igroup munonga makabatana saka munonga muchida ma passport photos enyu ayaya akafanana neaniswa pama passport okay ni copy ID ni proof of residence sisi muri vaviri munochinyorirana pasi kuti tikuwirirana kuti inini newe chashanda kuise munyorana zvamunoda kuitirana izvozvo ndiyatinoti constitution inenge iri group asi mukafunga kuita muri separate kuti yarutaro zvake yarutaro zvake ndozvatoda kuti uyu adzinyaso sangane inotora hangu manyowa anoto ndinongoshandisa manyowa ake but hazvisi zvokuti tingabva tachadzirana kana muchiita muri separate that means iwewe makufanira kuita passport photo yako proof of residence ne ID yako zvake uyu nezvake zvinonziri separate alright muvhura account muvhura account personal makonzera akanaka chaizvo mari dzenyu dzidyiwi kana madzisiya dzirimo dzinotobereka Alright. And futi munokwanisa kutenga airtime kwese kwamuno kana kutengerana gogo kumusha uku airtime kana kuvatengera magetsi tinoita futi zvekuti mutenge magetsi. Ne bank account. Alright. Tinopai futi card muchiita futi zvepamafoni enyu muchibara. Alright. Anditi mavhura muchiti imimi makuchuya kovhu zvekuita zveloan. Pa loan ndopata kuti chitipai tsamba ipauri kuitira. Toda kuziva kuti uri kuitei. Usazvinyanya kuzvinetsa kuti chirungu chinozonetsa kana shona iyoyo nyoroi kuchengeta huku dzangu i100 tinotengesa huku 1 mari yakati tinotengesa nyacho mari yakati tinozoita nyacho maproposal anomisa zvinhu zvakawanda echirungu echirungu achibuda aiwo chero zvawanyora tinoziya malanguage zvedu ari munhu ese anogashira munonyora nezvamunokwanisa munonyora zvauri kuita iwewe tinozouya manje kwamuri kuitira asi makadzitarisa mbambera idzi dzingatofandwa zvekutoti tinotowana loan yekutoti
Zvakatokura. Malone acho akutangira papi? Tingatangire pamari senge bambera. Mukona idzi. Iyi ndiyo diki yacho yandingatoti ndidzo dzimwe dzidiki dzatitori nedzimwe hombe. Saka tinotoita tine tsvuku, handau dzitakura tsvuku, ndangotakura chena chete. Nokuti vanhu vazhinji vangofarira chena. Saka idzidzi tingapuwe loni yemari kusvika kumari. Alright. Pamari zvinoenderana nekuti mimi muri kuzobhadhara sei. Asi tine kuti kana uchidawo mari inokwana kuita 20,000 RTGS. Haina chibatiso. Alright. Ikazoti one day kudarika ipapo yakuda chibatiso. Alright. Yatinoti collateral. Collateral. Ehe, tachipachika ipapo. Collateral manje tinoenda tinotaurira. Ehe. Tinotora zvipfuyo. Ehe. Tinotora midziyo yemumba. Tinobata futi kana une bhuku remota. Kana kuti mapepa emba. Ehe. Kana kuti ukawana munhu anoti anhu mupei mahari. Inini ndinoita shuwa kuti anobhadhara. Iye anokugaranda. Tinogashira futi. Asi ukaona kuti zviri kunetsa zviri apa izvi zvatataura izvi. Unouya nezvaunazvo. Pamwe unogona kuti ndine foni yangu iyi ndoida chaizvo. Ndine mudziyo wangu kubaya baya wandinonyoresa malaptops aya. Tinogashira futi. Collateral. Alright. Tinogashira. Imimi ndimunototi pamari. Tinokupai. Akunda dimimi. Imimi like muri mudiki ka. Mari munewana. Tinokupai ya mari tokupai mari yakabva kuhurumende. Mari yakabva kuhurumende ndeyenyu. Oh mari yakabva kuhurumende. Ndada kungoti imimi ndimimi. Ndehurumende. Alright. Saka tino. Saka hazvina basa. Oh mayuti chero. Haiwa. Kana madaro pacheka. Matibatsira saka hapana chimwe chatichada tikangoya nezvinhu izvozvo mapepeda akutofamba. Akutofamba. Kwamunogona kutiwana mari kana muri kure. Isusu tabva kwabhora. Kwabhora. Zvatinoita isusu tinoenda kwese. Tine bhanga rakafana nerimwe iri kwaMutare rinowanika muna Chinhoi naSecond. Then tine rimwe kumasvingo rinowanika pamasvingo trade center. Alright. Tine rimwe kuBulawayo rinowanika muna Leopold takawira na Joshua Nkomo. Then tine panapa pana First naKwami. Head office yedu iri kuAvondale. Alright. Pana kuna 60. Tozoti kune kumwe kuri. Tine maagents edu ari ikoko. Alright. KuVictoria Falls, kuBinga, kuLupani, kaDuma. Muri kwese. Notoni, chitungwiza. Alright. Tiriko. Zvajeka. I think iri clear. Iri clear. Saka baba pakunzi kukantini kwenyu hamena kukantini kuti ari kukusupply iyo kundiyana. Zvazvinoita manje. Imimi kana muchita huku zvamuri kuita izvi. Ine heavy. Tinogadzira. Yatinoti supply chain. Alright. Tinogona kukutsvagirai kuti tinoendesai kwakati huku. Alright. Tinotoita supply chain dzacho. Alright. Saka tinoita kuzodzoka zvesupply chain regatimbotanga zvemaloni. Zvemaloni. Apari maberedzi muno. Kana munongotora kana tazoitawo mapepa edu mungovaita kuti amhanyi. Aiyewa mapepa kana kakwanaka. Zvinofamba. Hapana chamunodondipa. Zvisizvo zvinofamba zvakanaka. Izvozvo endai tiri kuti mayouth mubatsirikane. Aiwa kana madaro aiwa maita basa.